Jackets. Jackets nonetsa manje. Yambire kunonetsa dai. Ala ke chinorwadza. Batsana mari yogogo wacha. Kuti munhu wachakura itini zambu memburuka. Ai. Koko kwaiteko. Mukati. Sabe o. What the? Iwo ndokumbekedza makwake akaomaka. Saka ndongotanga wamboswatira uchimbijana. Right, am I courage? Ndoti muritaura kuti nyaya yacourage yakafamba sei. Zvizvi ndiri kumuona makambata maoko kuratidza kuti haasi kugona kana kufamba kana kutaura kana kuzviitira mabasa ake. Shokwadi. Courage ndiye wandakabata uyu. Courage mukomana ane 18 years. Asi muchimona akadai so Courage handina kumubereka ane urema sezvaarizvi. Courage akakura ari right achitotaura achifamba zvese achitokwanisa kuzviitira semwana watongori normal. Saka takazoona problem ane 3 years pakufema kwake achifemuruka. Tikati ako mwana chiise mwana watakabereka ari right ende takanga tisatambosangana nedambudziko rachero. Saka zvakatotitiro zvinowani tichitoona kuti mwana pane kachange kaakuita saka chii chiri kuitika pamwana. Ndobva tatozoenda naye kuchipatara. Tenda naye kuchipatara zvikanzi iproblem iri pamwana inonzi malalinje papillomas kuparenyatwa ENT clinic. Ndokwatakaenda nemwana kuparenyatwa. Ndobva watsanangura kuti problem iri pamwana anonzi malalinje papillomas. Saka isusu tinokwanisa kupota chimaklina. Tamaklina atireve kuti ari kubva apera zvekuenda aiwa. Anopota achimera achidzoka anozopera ega nekuita sei nekukura. Saka isusu takangozvigamuchira tikati aiwa iri zvairi problem iri kunzi atopa mwana ngangopota achiita sei achiklinwa but mwana wedu aitongozvifambira achizvitaurira. Saka taiti takamuno zvamera toenda naye kuparenyatwa oskuenda kutheater unoklinwa malalinje papillomas aya atoklinwa tobva tatodischarge kana the same day boss pane pasina urwere hwekuti tingati mwana ari kurwara. Tobva tatoenda naye kumba. Pamaienda naye apa pane mari dzamaibvisa here kuparenyatwa hongu taitobhadhara zvese taitobhadhara mabhiuzi ese aitodiwa taitobhadhara. Enderai mberi. Saka tichibhadhara kudaro mabhiuzi aya tingangoti pese kana taingoti jamba kuti 2 months totodzokera pamwe zvine zvatomera. Ndakana ndomararamira anga kutoitawo mwana wangu kuti takangonowa kuvhesi rake rakushoshoma kuti takakufemuruka totoona kuti zvinhu zviya zvata sei zvamera totoenda naye kuparenyatwa otoendeswa kutheater otonoklinwa. Saka akazvitwa ka5 achinoklinwa zvakanaka kutheater kuparenyatwa. Asi kechi6 ndoka akazoenda kutheater achibva anobuda ane urema kuparenyatwa. Achitonzi doctor wacho akamuoperate wacho akatouya kwatani chiri kubed nekuti mwana akatorwa kwakuedza kunze kwakuedza ari kuward akamira unda kutheater. Vamutora kunze kwakuedza iyo ndo vakadhilea kuuya kuzomutora bhozi the whole day vakanga vatoswedza mwana vati musamupe chikafu
mwana yanga adhimitwa kuseni handiti ndobva vamuswedza ari pabhedhi achinzi mwana ngaite sei ngaasadyi saka ivo vakadhilea vakazouya kuzotora mwana anofunga kwanga kwakutoedzera vakutonzanzi vanga vakutomhanyira here mwana vakutonoti mwana ari kuto zvaakumuremera manje kana kuita sei kana kutofema kwacho kati anga achitoriraita achingozvifambira aita sei but mwana anga zvaakumuremerawo zviproblem yegurupu yacho iyo sa ndipo vakazouya kwakutoedza ndipo vakatoranzi mwana wakaenda naye kutheatre inini handisivo anga nasisi vangu vakamuchengeta muchipatara noti ini handine kamucheche kanga ne 3 weeks saka ndipo takatoenda kuvhisiting kuseni tikanzi mwana aita sei aenda kutheatre tichitoswodzwa nasisi vangu vaigara nemwana asi tikati nanhasi zvikanzi nanhasi saka tatangonesa chii masisters ekuward A3 kansukanganisa kuti ko nanhasi mwana anga anositi akaenda anonokewana kudzoka ko nanhasi mwana ari kupichi chiri kuitika masista yachingofona kutheatre achitonzanzi ariko mwana ndozvavaitita chitoti akana kune zvaitika tiudze bhosita kutoita seti akutya hana dzakungorova zvikanzi aiwa mwana aita sei ariko kwakutodoka mubaba yadhokta akauya kuwadi ikoko zvikanzi tine urombo ndini mai vakareji nababa vakareji notakanga takotesina baba vacho ava sisi vangu variko vanga vachigara nemwana tikati hongu zvikanzi tokumbira kuti mutore chi zvinhu zvenyu makuenda kuICU tine urombo mwana adona saka akwara aenda kupi kuICU wanzi mwana adona iye akanasa tine urombo mwana adona dhokuta iye akauya nguva yacheyoyo saka inine kuti ongoenda tosvika ndi ane confusion yekuti kuti komona wangu chiko chambodhilya kudai so takatangoenda kupi kuICU kwekwe saka tichisvika kuICU kwekwe mwana anofunga wanga watonika nguva vatomuendesa bhosi takatosvika atikonektiwa mishinzi yekuICU handi kunokonektiwa mishinzi nekonektiwa ikoko kuwadi kwachikokoko saka ndipo ndakabvunza kuti ko indava mwana ndobva wanditi zvoni kana muchiona muchini ichidai so iyi makwana chakadai so hana yake irikuita sei iri kurova achimoniswa nechine mushini bhosi pache zvakangasina neani movement yaikwanisa kuita mwana wangu makwana zvakadai soro hana yake iri kurova ropa rake riri kufamba zvakanaka zvese vachimonisana chi tiri mushini bhosi handisatondwisa kuti ko chii chikuitika pamwana wangu zvadaro zveshuwaka kugaro chipo che3 weeks kuintensificate 3 weeks kanzimidzi saka ndofunga vakangonoti pane kakuimprova kaakangoitawo kadiki ndobva wazomuti mwana anga achienda kupi ward asi mwana aenda kuward taifunza pamwe mwana zvaaisawo kuintensificare kwaakanga aiswa achinzi mwana akwara tisina tarisa yekuti mwana kukwara kwaitaka kutokwara zveupenyu hwese ndobva aiswa mwana kuward kwekwe zvikanzi mwana musamubvise pabhedhi ndofunga muri kuona bhedhi yaaigara ari kareji iyi bhedhi zvikanzi mwana musamubvise pabhedhi tikumurapa musamusimudzi saka mwana aitongogara akadi akarara pabhedhi nofunga mukutomuona paakarara parenyatiko ava ndosisa vangu vaigara nakareji avo nofunga kapu yavakabata nepaipi iyo ichubhu yemukaka yaaipiwa mukaka uchipinda nemunhu nofunga mukuona pamunhu pakapa pakaiswa bhandiji ndopane chubhu yamuri kuona iyo nasisa vangu akabata kapu airarama nguva chaiyo anga akurarama nemukaka iwoyo waitopinda nemumunhu saka zvinhu zvakandishamisa kuti mwana wangu akurarama neupenyu hwakadai so sei mwana aitombodya zvese achiita sei saka chii chakaitika pamwana wangu chaizvozvo havana unasoda kukwanisa kutitsanangurira nekuti panguva yacho vakati mwana akwara spinal cord nebrain damage takatobvisa mari vakatonotora vakanotora nonzi chi emusoro masikanzi emusoro zvikanzi mwana aita brain damage plus spinal cord zvakandinetsa zvakandiremera mwana akagara zveshuwa muchipatara akangorara saizvozvo tisingambomubata tingonomuono pamavhisiting hours tichipinda bhosi aigara nasangu ina ndine kamucheche kakanitaza kuti ndigara naye muchipatara zvadaro nofunga wakaona iyo saiwo machiremba wakanoti nguva yareba mwana angori chi muno akarara pabhedha saka chavakazokwanisa kutaura vakati refer kuenda kurehabilitation center vakatotinyorera tsamba titonaye pana patsamba yacho ndinaye tsamba yavakandinyorera ndobva tanziendai kurehabilitation center nemwana ndobva atohayirwa ambulance mwana ndobva atoenda kurehabilitation center iri kuruwa tsamba yacho nditonaye vakandinyorera nditonayo ndobva tarefer kuenda kurehabilitation center zvikanzi mwana akuenda kumaexercise ndokumudhischarge kwavakaita mupi muparenyatwa saka tataenda nemwana kumaexercise kurehabilitation mwana akasikogamuchirwa mwana akagara muchipo chemwedzi wese mwana wangu ari murehabilitation agara mwedzi wese ari momo tikati apa mwana wangu achere sei achachinja hapana chakachinja pana kareji pakatosvika pakutoti discharge murehabilitation center maakanga ari inofunga ndomusi wakatodischargwa muri kumuona wekareji ndomusi wakadischargwa ari murehab chikanzi mwana angaite sei ngaende kumba hapana chaite sei chiri kuchinja mwana akanonokerwa plus akatokwarisisa zveshuwo takadzoka nemwana asi panguva yacho yanga netitrakesto muchubhu yamuri kuonai saka kuti titi takadzoka tikaita straight kumba takaremerwa nazvo bhosi taitya trakesto muchubhu yakanga akaiswa iri pauri
yakaiswa musi wacho waakaoparetwa kutheatre. Saka takaiswa muchubviswa zvatiremera saka tabva tadzoserwa kuri kuparenyatwa tikaenda kuparenyatwa tikati tadzishadywa kuruhwa maexercise nemwana zvanzi hapasina chachinja pamwana zvikanzi zveshuwawo tine urombo nezvakaitika chii pamwana. Takasikuona iye mukuru wacho manje Timshini, Dr. Timshini, tine urombo nezvakaitika pamwana, tangoisa nyasha kuna Mwari kuti zvichida zvichete sei achaitawo zvakanaka. Saka kuti muende naye kumba mwana uyu netrake isito muchubhu yaanayo anogona kunetsa kuita sei kuchengeta. Tikatiwo zveshuwa yeye kuti zvinokuti tirambe tiri muno mukama nguva yachayarebesa kuti tirambe tiri muno muchipatara zvitochiitawo sei. Bosisi wangu wanga wada kuti ndo kwavaenda munhu angane imba yavo inini kuti ndirambe ndichikontinya kugara nemwana muchipatara ndine mumwe mwana mucheche angasati amboenda kana angasati ambokura. Ndobva watiti aiwa chitsvaga inonzi suction machine manual bosi apa aisakwa nesuction machine yemagetsi muchipatara. Even kana kuri yaba aisakwa futi nesuction machine bosi maibloga maigara makararwa muchubhu imomo ndomataikwanisa kuti inoti anga asingakwanisi kukontrola kuti abudise makararwa nekumuromo nanhasi haakwanisi kutoita izvozvo kareji haakwanisi kana kutosvipa gararwa nanhasi. Saka taisakshena makararwa aya noti nguva yacho aiwanda manje aiwanda saka taipota chisakshena nesuction machine yatakatotenga isusu. Ndobva tadzidziswa kumusakshena zvikanzi oraiti kana zvadaiso maane suction machine yamatenga iyi maakugona chienda chii naye kumba. Ndobva tatoenda naye kumba mwana uyu. Panguva yamakaitenga baba yaita mari ramchiri kudzai yaitodhura ngoti baba vacho nguva yacho vaitoshandawo vaitoshanda kana even mabhizinesi taitobhadhara tasikatomuka nechikwedi bhosi baba vacho vaitoshanda. Saka yakatodhura ngoti handisina kwakudhara zvakaitika 2004 but yaitodhura nguva chainga tori mari inoera asi kana kunzi baba vacho ngoti havapo dai varipo vaitonazodzava maundi bhosi ndo vakanyanya kutonotenga yaitodhura. Ndobva tatenga tataenda kumba tadzidziswa zvatopota chiita kumwana wedu. Saka takazobva tanzi anofanira kugara ari tuma tracheostomy muchubhu kuti nguva yatinomubvisa yekutanga handitenza sakshena iyi yaane tsvina takapiwa nguva yekuti kana yaane tsvina mopota muchibvisa mobayirira futini zvotaita zvita neushingi nekuti tikada kutorega kutodaro mwana wedu anogona kutongoparara. Saka taitoti kana imwe yaane tsvina toisoka sektora kwanga kaita moisa mumvura yakachena yakadai mubva maidzorera imwe achimopota muchisakshena futi. Saka izvo zvese izvo zvitanda kuzvigona asi chakatenge chatochivindi bhosi zvinhu zvaitotyisa pamba pakaita chironda pahuro pacho paakanga aborwa pacho akaborwa musi wacho waakwadzwa achizoendwa kuintensive care pese apa aingonopinwa asingaborwa asingaitiwe sei. Saka zvadaro tiri kumba taipota chienda naye kumaexercise kuparenyota kwacho achitipota muchidzoka nemwana kumaexercise but zvinhu zvaitiremera kufamba nemwana bhosi aitoti tipotei muchiya naye kukwira makombi apa nandine muchecha vasisa vanga vakazenge vaenda ndakuchifamba ndega ndina baba wacho. Saka zvinhu zvanga zvakutiremera tichitoti tikaenda totombokombera kuti mafambiro atikuita nemwana acho ari kutinetsa semwana anga asafambi kuti tirambe chiya kumaexercise ndobva wazotirifeya nguva yacho yatakazenge taakuno kumanje kuchitungwisa kunoku tandabva kumavhuku kwataigara tobva tazonyorwa tsambe kuti tiende kuchitungwisa mupota muchiitira maexercise ikokoko kuchitungwisa. Zveshuwo kuchitungwisa takauya tikaenda nemwana aitiswa maexercise but vakatoti mwana maexercise apakapo hapasina chachinja mwana angatokura kana hapasina chachinja nekuti mwana akatononokerwa. Saka pasina chachinja toenda kutongorwadzisa mwana mauyu akanzi atooma here anonzi machikwa macontractor anga atonzi aoma. Saka atokaka kudhara saka kuti ticharamba chimisa maexercise mwana taakutongomurwadzisa pasina. Saka tangosiwo zvakadaro nanhasiwo nemwana wedu chingogara naye asi zvadaro mashure mekuti mwana adaiso baba vacho vakabvota problem yeepilepsy vakanyanya kufungisisa yanga ya 2006 baba vacho ndobva waita epilepsy problem yepari vayakauya tiri kufungisisa bhosi mwana wawaitenda naye kubasa kareji. Saka pavakaona zvadaiso vakabatikana zvakanyanya baba vacho kufunga mukutoona paanga na baba wake ari kubasa akapfeka juzi regreen apa baba wake vari kunokwa newhite shirt aiva nababa wake. Saka pese nguva zhinji vaifamba nemwana wavo saka vakanyanya kubatikana zvakanyanyisa pavakaona mwana akungogara akarara. Saka ndizvo zvakazonokangasa kuti vasvike pakuita epilepsy yavaanayo nanhasi haina kuzopera epilepsy yakatobva mumashure mekunge vabatikane nedambudziko ranga rauya pamwana. Saka zvadaro tiringotambudzika nemwana tiringotambudzika haashona upenyu hwatiri kurarama hwakatooma nakareji ifunga muri kungozviona atokura munhu kutogara achingomonitwa. Zvadaro tichibva tazoita fungo yekuenda kupi kuchitungwisa kunotsvaga pekuti tigare nemwana. Izvo takarizozvitanga kuzvifunga yanga ya 2014 taona kuti tatambudzika pese patikuenda tiringodzingwa nenhau yekuloja. Zveshuwo tichisvika kuchitungwisa vakatigamuchira ndobva vaona dambudziko rine mwana zvesho vakagutsikana nedambudziko nemakuru akaita dambudziko vakatoti aiwa tofanira kuti tikubatsirei kuchitungwisa kukansel. Zveshuwo takatora hedu nguva senzvimbo dzinombonetsa asi vakazotiwanisa vakati aiwa nedambudziko renyu tofanira kuti tikupepe kuti mugare zvakasununga nemwana
asi ndapiwa kudaro vakandipa ndibva ndapiwa ofa letter. Saka ofa letter ini $2,100 iri kutodiwa nechitumbisa. Saka iri kutodiwa nechitumbisa. Assistants vakandipa asi vakatoda $2,100. Hanzi pane yasavhaya neimwe yecancel. Saka yese yakabatana 2.1 nanhasi asati ndabvisawo kana sendi nekuda kwekuti handikwanise kushanda. Handina kana mari yandakabvisa. Saka zvimwe zvinhu zvikutondipo pfungwa yekuti zvichida vachauya vachida mari yavo kana pekutangira handina. Asi pekugara ndaanapo. Kuti ndipa vake panapa handina kungopa vaka nekuti ndandine mari ayo. Ndopandakazoita pfungwa dzekubuda paZTV 2015. Ndakabuda paZTV. Ndine dambudziko randinaro. Pana vamwe vakandiendesawo vekugroup kwataienda kwana Courage vevana madisabled. Ndobva vati madha hongu panapa pane vana vakadi vane hurema asi mai Courage zvavo zvakaita sei zvakavawandira pakuti Courage ane hurema baba vacho vane dambudziko. Saka ndati vaite sei vambobuda kuZTV vaone kubatsirwa. Zveshuwa ndo maendera ndakaita kuti ndibude kuZTV. Ndobva ndatsanangura nyangu. Yabuda kudaro zveshuwa munongoziva vanhu veZimbabwe vanhu vanobatsira vanobatikana. Ndakatsanangura nyangu sezvayakaita. Ndobva ndatotanga kutobatsirwa nevakandibatsira kusvika ndakwanisa kuita sei kutovaka cottage ino yandiri nhasi pandakugara panapa. Ngatimbodzokerai kuparire Nyatwa. Mushure mekunge vatauraiwa kuti mwana tine urombo tamukanganisa nekufamba kwenguva makazombodzokera kuchipatara kumuzive kuti zvino mwana wedu zvaane condition yakadai tochiita sei? Taidzokera. Taitodzokera bosi aitombopota achienda kumareviews kwachongonomonita achimonita kuti nditi pane anza yavainasotaura yataigutsikana naye pampasina vaingoita mwana wamareview vachingotisimbiswa zvekuti tingoshinga pakuti nesituation yane mwana pampasina chavaitaura chekuti batsira chakakwana vanhu vaingotishingiso pane dambudziko ranga raane mwana nekuti uyu mwana akanga vaitomuziva asina hurema. Saka vanhu vanga kutongobatikana vachitishingiso nedambudziko ranga raane mwana. Mambotaura tisati tapa TV kuti makamboenda mukanona mukuru wana chiremba kuparire Nyatwa. Makatsanangurira kuti zvakafamba sei pamakaenda ipapo? Tisati tabuda paTV. Tabuda paTV. Alright, tabuda paTV isusu. Pakaitawo vanhu vakabatikana nenyaya yedu. Ndakakwanisa kuzoona vanhu vekuDaily News. Kana nofunga preparation tonaro panapa reDaily News ndakatorichengeta. Saka ndavatsanangura nyaya vakatobatikanawo. Vakati nyaya iyi saka haifanira ngonyararwa ikati tibatsirane nenyaya iyi. Ndobva tatoenda nemakadzi ake ese akareje kuchipatara nezvese. Vakati chii chakaitika panyaya yemwana chipatara tovatsanangura zvese zvakaitika. Saka ndobva vaburitsa chibepa rezvatakavatsanangura zvakaitika pamwana. Saka rabuda kudaro isusu takazotsvagwa nevanhu naCEO wekuparire Nyatwa. Akazondifonera inini pafoni pangu nekuti akanga aona nyaya iri pabepa pamba nefoni namba dzangu. Zvikanzi ndimo munoiswa mai vaCourage ndikati hongu. Zvikanzi nyaya yatiri kuona iyi yakabuda pabepa ndeyechokwadi here? Ndikati ichokwadi. Zvikanzi tinoziva sei kuti ichokwadi? Mune makadzi ese here ekupi ekuchipatara kwakarapwa mwana? Ndikati ndinawo akatorapwa paparire Nyatwa penyu papapa. History yake ese ndinayo, makadzi ake ese zvese ndinazvo. Zvikanzi atoda kuti muye nazvo tiite sei tizvione. Vakandifonera ndifunga pampapera 2 days here bepa rabuda iri. Ndobva ndaenda nemakadzi aya. Zveshuwa makadzi vakaswaona ese kubvira pakatanga kurapwa mwana wangu. Makadzi achitonzi operation done. Nofunga ndakudze tikanga kechi6 achinoparate musi wasokanganiswa. Saka ese makadzi wandinawo pese painzi operation yaitwa done. Ese ndandinawo. Neracho raakazokanganiswa raro chero ndanditonaro futi kadhi racho nhasi nditonawo makadzi ake ndakamachengeta. Zvikanzi ndo makadzi acho ndatovaratidza. Zvikanzi haiti hazvinetse isusu makadzi tamaona kuti tichesara nemakadzi enyu hazvitende nemakadzi enyu isusu tauda kutsvaga mafailo ake mwana kurapwa kwese kwaita kuti aripo here. Kana tamaona tochitanga kuita nyaya yenyu taona mafails emwana. Asi panapa hapasisina mafails nekuti zvazvekudhara zvazvekumashure. Mafails kana agarisa ekumashure tinoaisa kunonzi kuarchive. Saka ndokwatakutuma vanhu vanoita sei vanotsvaga mafailo emwana wenyu kuarchive. Kana awanikwa tozokudenzai. Zveshuwa mafails akatsvagwa. Takatombomira nofunga 2 weeks. Tobva tazoona foni yakupinda zvikanzi chiuyai tiite sei titaure ishu yemwana bosi mafailo taita sei tamawana. Isusu ndobva ndatodenza mai vaichengeta Courage sezvo ndiva nenhoroondo yakakwana. Tikati uyai ndonyaya yapo parire Nyatwa tiende. Isu takatenda tichitofara tikati isusu makadzi emwana ese kurapwa kwese kwaita tinawo nekukanganiswa kwakazoitwa tinawo. Saka navati mafails vanawo saka nyaya ese yadi yabuda pachena. Bosi mafails anenge ane zvese yakunopera. Tikati mafails anenge ane zvese kai. Tabva tatosvika ikoko tatine tarise kuti tichaona mukuru wacho CEO wacho wadai communicate naye pafoni. Saka CEO hatakwanisa kumuona.
ndobva taona sister hanzi wekuwelfare hanzi public relations ndobva takakwanisa kusikuona musi wacho bhosi akasenga akundifonera futi sister ivavo tobva tasvika nakariji wedu ndina tete hanzvadzi yababa wake nababa wacho nemumukoma wake mwana wabanguru vangu nasisa wangu wacho vaichengeta kariji tasvika kuofisi ikoko zvikanzi aiwa kuno kwakusuko kwamuri kudirwa titese tifone tinzwe kuti vakuhere kwacho kwamuri kufanira kunosangana nevanhu vakukonai ndobva watofona zvikanzi vasvika vabereki vakare zvikanzi ngavauye kwakadai tatonosiyiwa nani nasista vacho ivavo sister staraura hanzi sister rumbi wekupublic relations parinyatwa asene manje handisikuibata asi zita naizisa bhosi ndaitaura naye ndobva tanodi tabva taniswa kuofisi kwachiko kuti tasvika kuna dr iyo timshimanji dr timshimwa ndo akuru wekuent clinic kunova kwaingosvikira kareji ende kareji vaitomuziva kubvira achatanga ngotanga kuklinwa growth yake vaimuziva kareji dr ivavo saka wangwana umwe wanga naye anonzi dr niko hamini umwe dr wanga naye vangori 2 saka zvinhu zvakatotishamisa tina nababa wacho kondiyo meeting yatinganzi chiuyai mafiles awanikwa iyo yevanhu 2 chete ine kesi yemwana wangu zvairi zvekutongona vanhu 2 1 wacho ndidokta tichatofunza tichatona vakuru vechi vapaparinyatwa wacho kuita kuti nyaya yacho ione kutaurika tatangosvika varipo 2 tobva vatoti muri right vaitotiziva tobva tatomhoresana zvakanakanaka nekuti vaimuziva kareji zvakanzi ari sei mukomana kati ndiye ina nhasi atokura kareji vanzi tobva watanga kutsanangura nyaya yavo yo dr vai tikati hetauya isusu nenyaya yakareji nofunga munomuziva kareji muti maimuoparata akasvika pakukanganiswa musacho mamusipo henyu asi makazomuona the following day kareji akuicu tichiti pamwe mwana wedu achaita zvakanaka ende ndimakatondidhisaja musi wacho muchiti imi mitinesa zvese kunani kuna mwari zvichidaidzi nyasha dzamwari dzakapindira mwana achaita sei achaita zvakanaka saka hapana chakazomboitika nanhasi kareji akangodaro ndobva zvanzi kareji ndomuziva zveshuwa asi tichanoda kuti tikutaurire nechekuti dambudziko rakaremadzisa mwana hakusi kuti kutheatre inyaya dambudziko rakanga anaro tikati kochiridzii dambudziko rakanga naringa angagara anaro achingoti akapinda muno muchipatara maikungomuklina mhopo dzacho tichibuda naye achitongozvifambira zvese achikwanisa kuzvitira saka tingati dambudziko here kana kuti takutoti mimi makakanganisa ndokuti zvakazoitika kake 6 mwana aye achienda kutheatre zvikanzi handizvozvo zvakatoitika ndozvada kuedza kukutaura kuti dambudziko remwana ndorokasvitsa kuti mwana adaiswe tikati ipapa pambotichenyera kwatiri ende hatingatombokutikana nazvo bhosi mwana wedu akapinda muno muchipatara aita se ari right asi achizobva bate musoro wake zvinorwadza mwana unoti peta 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 Yesurira teve. Masrase mama. Yes. Masrase gogo. Hapo pachokosesa hapana panipatamo. Paka. Kutheatre ndipakaiswa kuintensive care zvinzi mwana tine urombo adonha saka toda dhokta iye akatitaura kuti tine urombo mwana adonha akasaina apa musi wacho wakati operation yanga iri musi wa21 April uyu dhokta akasaina operation nemusi wa21 yaye ndo musi wakakwara mwana wangu ndo dhokta wati kuda pana apa zvikanzi dhokta iye achatombomuziva kwaari Hachamuziva dhokta. Ndi dhokta Timshima akatopindura muromo iyoyo achatombomuziva pacho zvikanzi semadhoktas mungatadza kuzivana kuti dhokta iye ari kupi Asi zita rake vanoriziva riripo rakatosainiwa riripo pakati iwo dhokta vacho vamaitaura navo dhokta Timshima kuti zita anoziva saka ngona kunge pakasaina kunzi Dube muchariona asi havana kuda kubuda pachena kuti dhokta asi havana kuda kubuda pachena asi
unoona kuti vanhu vanoda kukavhirana but hapana nyaya kuti tingakavhirana panyaya situation yemwana yakadai so vakaramba kunasa kuda pachena ndobva wangoitsika nyaya baba vacho vabva watosvika pakutaura baba waKareji vakati shuwa mungabva mati dokta uyu hamumuzivi saka mukutaura mwana wangu akaoperatwa naghost doctor iri panapa ndozvamuedza kutaura here imi kana muchita kuti dokta akaita mwana uyu hamuchaziva kuti ndiupi ndobva atongotsika zvikanzi aiwa takutomhanya hapana nyaya apa takutomhanya daenda kumitingi chitobudai takatobudai imomo kunge mapenzi apo tandatohayawo mota tichiti tiende nemwana wacho achinomuona kati tichitaura nyaya yacho hapana chavakavasana kudibatsana nacho kana kudii kutotoona kunge tinotopenga saka bva ipapo takangobuda ipapo tichakabatikana zvakatirwadza rari chiwanga tidai so asi ndivakakangasa mwana tikangoyewo kumba nababa wacho tikagara asi nanhasi hazvibude matiri bhosi zvinhu zvinotirwadza hazvibude matiri bhosi tinazozoti mwana edu akaremara paparinyatwa tosachigara timochitaura ngatiti maikareji mapiwa mukana wekusangana nadokta akaita operation mwana wenyu akamukanganisa muda kumubvunza kuti chii chekuchamubvunza apa ndioni muchamubvunza bhozi mwana wangu hapasina paachadzokereka kuti aite normal ave munhu ari normal saka kutosvika ndichibvunzana nadokta kwakutopedza nguva chatopo njoti chero dokta rikutonzi asangana naye ndamuona chandoda nje kuti akwanise kundikompanseta mwana wangu kwasa kuti andibatsire kuti ndikwanise kurarama naKareji upenyu huri nani nokuti zvaakuda Kareji zvinhu zvakawanda zvakasiyana nevamwe vana bhosi paari apa Kareji akutoda zvinhu zvakawandisa ngatimbotaurai zvinhu zvokuda Kareji pari zvino Kareji anoda zvinhu zvakaita sei Kareji pari zvino muchimuona reso semwana wanda handakudza kuti ainorarama nemukaka waaipiwa nemunhu saka munhu akatora nguva asingadyi saka zvakabva zvatomukanganisa kuti kana kutotsenga chikafu hachagona Kareji hakwanisi kutsenga sezvatinoita isusu kuti titsenge chikafu saka munhu anodya malights food Kareji apa zvimwe zvinhu zvinotondinesa kuti handishandi baba vacho havashandi apa malights foods acho anoda chikafu chakasiyana neimwe mhuri yatinayo panapa tine vana 5 Kareji ndosecond born tine vamwe vana vanodyawo zvakasiyana naKareji saka zviri kudyiwa naKareji zvacho zvikutotiremera kuti tizvi 1 izvozvi muchimuona akadai so Kareji kuti ndifambe naye kubva panapa kuti nhasi arwara ndamhanya naye kuchipatara ndiri kutotambudzika ndinofunga mangono nzvimbo yandinogara inei kuti ndifamba naye panotondinetsa ndenda kuti vanobatsirana nechekuti ndipote ndichifamba ndine mwana wangu ndirerukirwe akati arwara kana usiku ndirongomukuwo ndoisa mwana wangu mota ndimhanya nemwana wangu kuchipatara tupe kunasototiwo ndakagara zvakasununguka padhuzo nezvipatara mudhuzo nemaclinics nofunga kwamuri kuona kuti kwandiri kwacho kutori kuri ndozvimwe zvinhu andaida kuti vandibatsire nezvozvo kana achikwanisa kundibatsira ari munhu anonasofunga kuti zvishwa ndindakaremadzisa mwana uyu pamwe kutaura kunodai mwana uyu aakutozvishandira so nekuti Kareji ane 18 years kana ari munhu anofunga chako kana nenguva yandakabva kutambura bvira munhu Kareji ane 4 years kusvika nhasi anofanira kunge achindibatsira nezvimwe zvinhu zvakakura pana Kareji ngatiti pane vari kuona chirongwa panguva dzinedzi vari kuda kubatsira Kareji mataura kuti anenge achida zvinhu zvakaita semalight food kune mumwe pamwe light food inenge iri heavy nyatsodomai kuti food iri kudiwa naKareji kana kuti chikafu chinodiwa naKareji anofanira kudya chikafu chakati so that vada kubatsira vabva kuti aiwa inenge aida kunotenga sagara mapotatoes ndozvanoita se ndobva ndatenga saizvozvo kunyanyanyanya mapotatoes Cerevita mayogurts mikaka kana riri sadza kaja anodya sadza dete rine supu yakanaka abvune supu yemavheji andonzwa kutoti ndiye mavheji bhosi toitawo kufidha kaKareji saka ukamufidha ukamba chikafu chasikada anosunga muromo wake asi ukabiwa chikafu chinonaka kana iri supu inonaka tilese ine nyama ndi beans unasoibika zvakanaka umufidha ukatonesa pamuromo chikafu cho chaanotochidya anenge achitochida saka chaanenge asikada andoramba saka chikafu chaanonyanya kufarayo mapotatoes mayogurts macerevita porridge charero ufa akariramba bhosi akanyanguridya ane time yakazenga adhichadywa muchipatara patakazenge taenda naye kumba takuizama kuti tipewo mwana chikafu semwana aingodyiwo chikafu saka chikafu chaitomunetsawo kudya sekuti akandikuti takaita time asingadyi saka takanga takungomupawo porridge iroro richingomanikidza tichingoziva kuti porridge rine utano redovi reri saka ndo porridge randakaramba ndichimumanikidza mwana wangu kusvika pari zvino achabvuma kudya porridge redovi akanyanya kuridya nguva yakabuda muchipatara nekuti zvesaitadza kudya nyaya yekuti mazina akanga asina simba seizvozvi zvaarizvi saka tata kutorai kumupa porridge nemayogatsi tichibatsiridza panguva yacho iyoyo saka izvinezvi kuti tichamupa porridge reufu anoramba ndosaka muri kunzwa ndichita kuti akufara Cerevita neporridge raakudya chipatara cheParirenyatwa muchinge mabuda pamakaenda pamakaona dokta wamakanotaura naye hapanazve zvimwe zvavakazoita kwamuri kana kukufonera kana kutaura nemi kana vakatoti zvapera tatovakata vatoenda mba kwavo zvatopera asi iwo kwavari vanoti zvapera kwatiri hazviperi tineronda riri kutirwadzana nhasi ratakatarisa raKareji rekuziva kuti mwana wedu akadi akaremadzirwa paParirenyatwa ndosaka muchingonzwa tichiramba tichingoti Parirenyatwa nekuti ndopakakanganisirwa mwana wangu asi dai akabva kumba ane urema chinoadhimitisa musi wacho achidaenda kuteta
ndairamba ndichingoti parinyatwa handaipenga zvokusvika pakuti ndongoramba chingoti parinyatwa asi nekuziva kuti takabva nemwana wedu achitofamba achinoadhimitwa kuti aende kutete kwaundo kwakazobva mwana wangu ane situation yakadai saka ndosaka ndichingoramba chingoti parinyatwa ndiyo yakarembadza mwana wangu nekuti mwana wangu akazobuda aremara muparinyatwa. Mune masangano here amakamboedza kubatsira ari uye akakubatsira here kana kuti respond yavo yakanga yakamira sei? Tine organization inonzi mufudzi wakanaka yeparental care yevana madisabled muno muchitungiswa inotungamirwa naAlice Ndarama ndiyo yandinoenda naCourage. Saka ndiyo yakazosvika pakuti ndiendese kuZTV kwandi kutaura ndo rubatsiro mwana wandakawana futi wakanyokura kuti akakwanisa kuti vandisanganise neZTV tikataura ndikazowanawo rubatsiro rwakabva pakusangana navanhu kuZTV. Mashoko enyu kuchipatara cheParinyatwa nevakuru vanotungamirira chipatara ichi ndeyekuti chii? Ini mashoko angu handisina kushandotora chakawanda nekuti vakatoratidza kutoshaya nyanesu. Mashoko angu ndongoti kune iye Mwari ndiwo vanoziva zvakaitika panyaya yemwana wangu, ndovachatungamirira ndiye ndovachamirira kuti kana iri nyaya ichau chichibuda pachena chichabuda pachena through Mwari nekuti nyaya iyi kuti titaure isusu naivo vakatirambira. Saka zvakuda iye Mwari vamire pachokwadi chavo vari kuziva zvakaitika pamwana wangu. Vari kutoziva kuti mwana wangu anga asina kurema. Saka ndoda kuti vamire vega Mwari chokwadi chichabuda chega through Mwari simba raMwari. Nekuti ivo pachavo vari kuramba vachikavhirana asi ndinoziva kuti Mwari hakuna chinhu chinoitika chinongopera chakadaro chavanoziva kuti chakaipa. Kubva kuhurumende makamboedza here kuti vakuru vehurumende kuti mutaure nyaya yenyu kuti yakafamba sei? Takamboenda kuofisi yaDr. Parinyatwa tatobva iko kuParinyatwa tatotaurirwa rafu yatakataurirwa tobva tangobatikana baba vacho shuwa vari kuti daiso asi nyaya iyi mwana wedu ndowakakangaza zvokuti nanhasi hatitombogaya haibude matiri nyaya yaCourage. Tobva taenda kuofisi yaDr. Parinyatwa takasvikawo zveshuwa tikasvikogamuchirwa nasekretari wangu arimo iyo Dr. Parinyatwa wangu wasipo. Sekretari ndobva tamutaura kuti ndonyaya yedu yatauya nayo yakadai yakadai. Sekretari anoitwa Mai Tinaro. Sekretari vakabatikana zveshuwa tichvatsanangura nyaya yakadai zvikanzi muti kuti ndonyaya yemunayo ndikati hongu. Saka hapana pamakambobatsirwa tikadaiwo hapana. Tatomboti tiwewo kuno takambofamba takadai tikasvika pakutoudzwa zvisiri izvo zvakatirwadza. Saka tazota tinokuya kuti kuno kuna Dr. Parinyatwa kuti timbotaurawo nawo. Zvino havapo kana vazouya tita sei tinovatsanangura vazoita appointment nemi vazokushedzai. Asi taakunyora nyaya yenyu papi mubhuku ravakatonyora kuti kana azouya dokta vaone kuti pane vanhu vakambosvika. Zvesho vakanyora vakatoti aiwa tinozongokufonerai tobva tauya kumba. Saka kubva iyewo papo nanhasi havana kuzotifonera kuti chiuyai. Asi ini ndaigogara ndichitaura navo kuWhatsApp mama wezvapapi toita sei takuonanawo naDr. Parinyatwa vachingotaura kuti pamwe pacho havapo vakabatikana. Saka mai manje pandakapedza kutaura navo apa ndinana nguva stereki vachitonditi hai zvino zvine nyaya dzemakambenzi idzi havatobhisi. Mai muri kuti igore ripi ramakaenda kuofisi kwamai kwaDr. Parinyatwa? Gore rineri January. Izvi tamuna July. Havana kuwana nguva Dr. Parinyatwa yekuti imimi either muye kuofisi kwavo kana kutuma maofficials kubva kuMinistry of Health? Hapana. Vangori busy chete. Vari busy nekuti ndogara ndichitaura nekuti Dr. Parinyatwa ndakaona ndakaona ndisekretari wavo mama wandi kutaura wandotombogara ndichitaura navo kuWhatsApp ndichitovakwadzisa mama muri sei zvekuti ndingoramba tichiyeuchidzana pamwe vanobva wafungo nezvangu. Pamba chindotombovabvunza kuti ako zvapapiwo kuti hatikwanisiri kuti tichionana nani naDr. Parinyatwa vachitonitaurawo zvavanontaura zvototi kana maconversation nditonawo andotaura namama Tinaro. Ndikakupai nhamba yaDr. Parinyatwa pazuva ranhasi munovafonera here muchitaura navo? Handitadzi ndinovafonera nokuti ndine ronda rinondirwadza raCourage. Ndinotovataurira navo kutoti vandiudze kuti ndoita sei neupenyu hwandikurarama naCourage. Mwana wangu akaremadzwa vakakura ari right but akazoremadzwa kuParinyatwa. Ndichakusiyirai nhamba yaDr. Parinyatwa mozovafonera kana muchinge mataura navo imi mozondiudza pamberi apo kuti Dr. Parinyatwa vati chii kuti muwanane navo tichiti apa tomboti nyaya isina kusvika kuhurumende yakangoitwa kuParinyatwa. Dr. Parinyatwa vacho vari kunzi vari busy izvi zvakunzi inguva yemakambeni asi panguva yacho yemakambeni inini toda kuti ini ndokusiyirai nhamba yaDr. Parinyatwa mozovafonera kana muchinge mataura navo motipa anza yekuti Dr. Parinyatwa vataura kuti zvakati. Kuruzhinji rweZimbabwe munoda kuti chii takatasana nerubatsiro rwamuri kuda kuti mubatsirwe dambudziko riri pana Courage rive rinokurerukiraiwo pane mamwe mazuva? Kuruzhinji rweZimbabwe ndingoramba ndichidzoka kwavari. Ndinofunga ndikamboya futi ndakambobatsirika nevakakwanisa kundibatsira ende ndinotenda nerubatsiro rwandakaona nguva yacho iyoyo kuti mhuri yeZimbabwe ine rudo haisiye mumwe wavo achitambudzika.
ipapo ndakaona kuti mhuri yezimbabwe takabatana saka ndoda kuramba chingozvitenda kuti panguva yacho yandakatsvagoribatsiro ndakambobatsirwa hongu ndakabatsirwa asi zvakangopera ndokuti zvakaitika 2015 ende neupenyu hwatiri kurarama ka ndizvokutoti everyday unenge uchitoda kana iri mari kana chiri chii chikafu unenge uchitochida saka ndakabatsirwa kudaro zvakangopererawo ipapo saka izvezvi zvidambudziko rangu harina kumbopera dambudziko ndinaro ndongoramba ndichikotasira rubatsirowo kumhuri yezimbabwe kuna vanoda kundibatsira kuti ndikwanise kutengera kareji chikafu chaanoda ndikwanise kuwana mari yekuti vamwe vana vaende kuchikoro vasina urema vanini vakareji hanzvadzi dzake ndikutoshayiwa mari dzekuti dziende kuchikoro vanongodzingwa handina kana mari yekuti ndivabhadharire mafees nenyaya yekuti ndinosimuka panapa ndinoshanda handikwanise nenyaya yekareji nekuti kareji anoda 24 hour attention yangu inini mai vake apa baba vacho vava nedambudziko ravo rokuti ndinoda kutovatarisa futi kuti vanasoshanda baba vacho hapana nenyaya yekuti vakatanga kuita mafitsi vari pamabasa hazvigoni saka munhu anongotengesa saka hana basa chairo rakatsarukana kana zvakatovabata vatofambi pano tichitovamonita nekuti vanogona sane chiti kumhuri yezimbabwe indibatsirewo nepavanogona chero chavainacho chero mbatya chero magumbeze chero chikafu chese chinondibatsira nekuti ndinenge ndisina ndinongotarisa kuti chero chandapiwa chinondibatsira kura ari kuda siti rokuti ndakamwisomba muno maanogona kuswera akagara nekuti kareji akura saka ndikutsvaga sitiwo sofa rekuti ari comfortable kwaari kareji rokuti akaswera akagarawo anoswerawo zviri nani ndakamuzendamisa nekuti ari ega akwanise kugara ndoya wichi handisi kuitsvaga ndine mhuri vakaiuyo nezvavakakwanisa saka ipapa pakareji fita nda mapambasi everyday ndotomupfekedza mapambasi aya paevana vakuru anodhura kuti ndiwane mari yacho iri kutondinetsawo nyemari arikupfekwa nakareji pari zvino anopfeka evanhu vakuru but akanzi mamedium masaizi evanhu vakuru ayo asi iwo ari pamamedium tibvise futi hembe mune zvakaipira bate musoro wake zvinorwadza kuti mwana unoti peta pete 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 Yesu ratere. Masra se mama. Yes. Masra se gogo. Hapo pacho zvese hapana panitakambo. Kaka. Alete chikontorwadza tobatsira mari yegogo wacha kuti munhu wachakura 18 years amuri memburuka koko kwaiteko Mukwete. Sabe?